Ndiri right, muri kubva kupiko kugarai pasi secrolast. Muri right, muri kubva kupiko. Muri kubva gochi ndokuti chiko kuti gochi. Oh, okay. Kutsvuka ziso kudai waita sei? Chinwa chapu. Last taura language yatinonzwisa kunwa chapu ndokuti chiko. Ichi ikachazo chi. Ziso kutsvuka kudai zviri safe here zvaunomboita izvi last. Munhu ungafambe time dzakadai. Ziso rakatsvuka kunge munhu pane zvawatora. Ko wakucheme? Akuchema. Uri kucheme? Last taura nyaya yako zvakanaka. Koso rangu randiramba ndokuti chii? Zvimwe zvinhu zvaunoita last ka? Kuti zvaita sei? Tozviziva kuti unotida. Gadzirisa kaupenyu hwacho unongoramba chiti sorry ndakudisappointa. Gadzirisa zvenai last. Every time utanga uchema. Ko wakwenda kupi? Wakwenda kupi last? Endai naye ku toilet, endai naye angachapaidza imba yangu.